vadiwa vatariri nevatereri vechirongwa chedu Happy Homes. Ndinovimba munofara uye zvekare muri muutano uye zvekare kuti muri vakukutu. Panguva dzino tuchaenderera mberi nekudzidza kufa mukati metsamba redu raPaul kusangano rekuRoma, The Epistle to the Romans. Tanga tiri panguva yekudzidza nguva dzakapfuura tichidzidza pamusoro peruponeso rukuru. Apo Mwari musure mekutiratidza kuti tose hakuna akanga achigona kuva nenzira yokuti agamuchirike pamberi paMwari, uye hakuna aigona kugadzira nzira yekuzviponesa nayo. Saka Mwari wakaratidza kururama kwake kunobva kumusoro kudenga, uko kururama kusingabvi pamabasa omurayiro, asi kururama kunouya nokutenda kuvanhu vose, nokuti vose vakatadza vakasasvika pakubwinya kwaMwari. Nhasi tiri kuenderera mberi tichidzidza kubva paverse number 24 yachapter 3 inoti iko, being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus. Being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus. Ndino Mwari vakomborera kuverengwa kweshoko ravo. Ngatinamatei. Mwari Baba vari kumusoro kudenga, muzita raJesu muponesi wedu, toda kutendai panguva ino nomukana umwe wamatiwanisa wekuzarura shoko renyu, iro ratisingagoni kunzwisisa kana musingatsananguri imi Mwari muridzi waro. Taishuvirawo Mweya Mutsvene waisunda vainyora kuti ave pakati pedu pakududzirwa kweshoko renyu. Uyu ndo munamati wedu, muna Jesu tanamata. Amen. Aya mashoko atiri kuverenga apa verse 24 mashoko makuru kwazvo mukati meBhaibheri rose, ndemamwe mashoko makuru kwazvo anotsanangura ruponeso rwedu nenzira yakadzama, kuratidza kuti Mwari wakaenda out of his way kugona kuti isu tive vakaponeswa. Kana tichida kuti tibate zvakanaka, regai titangire paverse 21 kuverenga. But now the righteousness of God without the law is manifested, being witnessed by the law and the prophets, even the righteousness of God which is by faith of Jesus Christ unto all and upon all them that believe, for there is no difference. Verse 23, for all have sinned and come short of the glory of God, being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus. Apa tinosangana na Paul atsanangura kutiko nzira yeruponeso kana kuti kururama vanhu kwavanogona kugamuchigwa nako naMwari, kururama kwabva kuna Mwari iye pachake, uye kururama uku kwauya kuvanhu vose kuburikidza nokutenda muna Kristu Jesu kusina mutsauko. Kukanzi uku kururama kwakauya kuvanhu vose nokuti vose vakatadza uye vanoramba vachienda mberi vasingasvikiri pakubwinya kwaMwari. Mashoko makuru ekutsanangura the fall, kudonha kana kuti kupanduka kwakaita munhu wakatadza, asi wakatanga rwendo rwokubva pakureflecta mbiri yaMwari akaramba achidzikira. Aya mashoko ekutiko he has come short of the glory of God. Coming short ndiro shoko riya ratinowana mukati mebhuku raLuke chapter 15 richitsanangura pamusoro pemwanakomana wekurashika, richitiko he began to be in want, verse number 25. Wakatanga kushaiwa, wakatanga kuva nenzara, pfuma yose yakabva naye kuna baba yanga yapera, shamwari dzanga dzapera, kusisina aigona kumugamuchira. Saka he began to be in want, he began to fall short. Saka akatanga kushaiwa, akatanga kushaiwa kokuinda zvekudya nezvekupfeka zvose zvapera. Saka ndo rondedzero yeupenyu hwedu, zvekuti ndeno mwanakomana wokurashika akaramba ari pachimiro chaangari, upenyu hwanga husingagoni kuenderera mberi. Ndo zvatiri vanhu vaMwari, mukuperegwa nembiri yaMwari uye zvekare nembiri yaMwari ichiramba ichidzoka nokupera patiri pakupedzisira mugumo wazvose kufa. Asi tinotenda Mwari unonziko wakauya akatidzikinura, akatipa ruponeso, akatipa nzira yokuwana kururama kunoita kuti tigone kugamuchirika pamberi pake. Asi kuti tinozvibvunza mubvunzo, ko kururama uku kwakabva kupi uye tinokugamuchira nenzira ipi?
Rekai nditore zvakare mukana maybe kungotsanangura zvishoma pachitsauko chedu ichi. Kubva pa chapter 3 verse 21 kunobata verse 31 panoperera chapter edu. Tine a block ratinogona kudivida nenzira mbiri. From verse number 21 to verse number 24 tirikuona chinhu chatinogona kutumidza kuti the way of salvation kana kuti nzira yeruponeso. Asi kubva pa verse 25 kusvika pa verse number 31 tinogona kutsanangura chitiko tirikuona anonzi ma characteristics eruponeso. The characteristics of this salvation. Saka taona pakutanga kuti ruponeso uru kururama uku kunobva kuna Mwari. Kunouya kuvanhu kuburikidza nokutenda. Uye zvekare kunobata vanhu vose. Nokuti vose vakatadza vakasasvika pakubwinya kwaMwari. Tobva tazvibvunza kuti ko zvinobva pakuti kudii kuti Mwari agone kururamisa nokudeclare mutadzi kuti ko warurama iye ari mutadzi. Zvinobva pakuti kudii kukanziko being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus. Saka kuranzi vanongoruramiswa bedzi pachena nengari yenyasha uye nerudzikinuro ruri muna Kristu Jesu. Saka anotiko vanhu vari vatadzi havagoni kuti vazviruramise vanoruramiswa. Verb redu rino riri in the passive being justified. Vanoruramiswa nengari yenyasha dziri muna Kristu Jesu. Saka tizviruramisi vanhu vaMwari tinoruramiswa naMwari. Tinodeclarewa kuti tarurama, tinopfekedzwa kururama, hatizvipfekedzi. Saka tichiona tine nyaya iya ya Matthew chapter 22 inotiudza pamusoro pamambo wakaita mutambo. Wakati aita mutambo wakakoka vazhinji vakabudirira kuya ndokubva vavuya. Asi kunonziko wakazopinda mutambo watanga akaongorora vanhu kuti aone kuti vose vanga vakapfeka here nguo dzomutambo. Ndokubva awana umwe chete anga asina nguvo yomutambo. Akamubvunza akati koshamwa senyu usina nguvo yomutambo. Bhaibheri rinotiko iye wakashayiwa chokupindura akaramba akanyarara. Saka mukuru wemutambo akati mubatei mumukandire panze pano kugeda geda kwameno. Saka kururama uku ndo hama dzinodiwa kunotiisa mukati memuchato mukuru nomutambo mukuru womwanakomana naMwari. Rudzikinuro rukuru. Saka tinoruramiswa pachena, pachena, pasina mubhadharo, pasina kugona kwedu, pasina mabasa edu. Asi nemabasa oumwe tinowana kururamiswa tichipuwa pachena. Asi hama dzinodikanwa, Paul anobva atsikirira mberi apedza kuti freely unowedzera rimwe shoko rokuti nyasha, grace, through his grace. Saka nyasha chinyi, chinhu chatinopuwa pachena chisina chiya kutifanira. Saka chinhu ichi ari kutsikirira mavara maviri potsa akafanana asi achirebesa kana kuwedzera freely by his grace. Zvingaita sokutiko wadzokorora kana kuti ari tautologias asi uri kuwedzera kutiko tizive kuti ichi chatawana mahara kana kuti chatapuwa pachena tachipuwa sei ingari yenyasha. Hama dzinodikanwa takakodzera nokuparadzwa, takakodzerwa nehasha dzaMwari kuti dzitiwire. Mwari wakatiitira nyasha zvatisingafanirwa kuti tiwane ndozvatakawana, zvataifanirwa kuti tiwane ndozvatisina kuwana. Hama dzinodikanwa, saka munyori umwe achitiudza kutiko at the cross there was a sweet exchange. Pakaita kuchinjana kukuru zvaiva zvaJesu zverukudzo nokugamuchigwa somwanakomana nokukudzwa kudenga ndozvakapuwa isu. Zvivi zvedu zvaifanirwa kuti zvife nesu ndozvakava zvaJesu. Saka zvaJesu zvakava zvedu, zvedu zvakava zvaJesu. Saka izvi takazviwana nengari yenyasha dzaMwari. Saka muchiona kana John achitsanangura unotiko pakutanga paiva neshoko. Iri shoko rakanga riri kuna Mwari uye shoko iri rakanga riri Mwari. Verse number 14. Woti iri shoko rakazova nyama rikagara nesu. Uye zvekare akatiko we beheld his glory and as we have beholding takabva taona kutiko takawana nyasha dzakakura. Verse number 16 yotiko takawana nyasha pamusoro penyasha. Saka takawana nyasha huru kuburikidza na Kristu Jesu. Verse 17 yoti Mozisi wakauya nomurayiro asi Jesu Kristu wakauya nezvokwadi nenyasha. Saka nyasha huru dzakativinga hama dzinodikanwa. Saka ndoda kuti ndikubetserei hama dzinodikanwa ndikurangaridzei.
Kana uchiona Bhaibheri richitanga mubhuku raGenesis rinotiudza kuti ko zvinhu zvasikwa zvose zvakanaka. Kunonzi ko Mwari wakakomborera zvisikwa. Ah, wakasika mhuka ndokubva dzikomborera akati dziberekane dziwande. Wakasika vanhu akavakomborera akati vaberekane vawande. Muchimiro chokutanga vaitsvaka chikomborero asi muvapinda mukati mechitema vanga vasingachanyanyi kutsvaka chikomborero vanga votsvaka nyasha. Saka chinonzi chikomborero chii? Chikomborero ndeizvo zvinonziko zvinoenhensa kuti Mwari zvaakagadzira kuti zviite zvigone kuita kuendeka kwezvinhu nokufamba kwazvo zvakanaka. Asi kavanhu vane kapasiti yekuzvara wakati ngazvichiitika zvakadiro vakapuwa chikomborero kuti ngazvichiitika sezvandaironga. Asi vanhu vatadza vakaratidza kuti iko chikomborero choga hachigoni kuvabetsera voda chinhu chinonzi nyasha. Nyasha chii? Zvavasingagoni kuti vave vagone kuti vakugoneswa kuti vave zvasina kuvafanira zvaakufanirwa kuti vagone kuzviwana. Saka hama dzinodikanwa, regai ndikurangaridze mukati mekunamata zvikurusa mazuva ano vanhu vanonyanya kudzidzisana kuti iko kunamata kunofanirwa kuwanira vanhu zvikomborero kuti zvinhu zveupenyu hwavo zviendeke, vanorwara vapore, vanoshayiwa mari vaiwane, vanoda mota vadziwane, vanoda kusumudzigwa muupenyu vazviwane. Regai ndikurangaridze hama dzinodikanwa, zvakavinga Jesu achibva kumusoro kudenga handi kutipa chikomborero icho chaakati chitiperekedze pamavambo, asi kutipa izvo mavambo anga asingagoni kutipa, kutipa nyasha dzaigona kuvandudza mutadzi kuti dzimuite mutsvene, dzaigona kuvandudza wakaipa kuti anzi arurama pamberi paMwari. Saka hama dzinodikanwa, imwe chinhu chamofanirwa kuchenjerera kana muri panguva yekunamata kuti mutsvake kuti iko ndiri kupuwa nyasha here kana kuti ndiri kutsvaka hangu zvikomborero. Hatina nguva yekuwadzira zvakawanda hama dzinodikana. Asi tinowedzerwa panapa kukanziko wakati vigira nyasha nengari yei kuburikidza nerudzikinuro ruri muna Kristu Jesu. Rudzikinuro. Saka pane vara rakakosha rakakura rinoti rudzikinura, the redemption. Hama dzinodikanwa, iri shoko rakakura kwazvo nengari yekutsanangura kwarinoita kana vachitaura pamusoro pekuti iko kudzikinura. Iri shoko pakutanga parakanga richishandiswa mururimi rwakanyorwa naro Bhaibheri raitaura pamusoro pekusunungura, to loose, kusunungura. Kusunungura chii? Kusunungura nhapwa kuburikidza nomutengo. Saka hama dzinodikanwa, iri shoko rinotipa kunzwisisa our state and our status pamberi paMwari musure mekutadza nepamberi poupenyu, nokuti vabereki vedu vekutanga pamwe chete nesu tiri mavari takasarudza kutevera mupanduki waMwari. Uyo wakapandukira Mwari ndo watakati toda kutevera, iye diabolosi wakatitorera matitle deeds akanga apuwa Adamu akava mambo naMwari wenyika ino. Saka aigona kusvika padare mukati mebhuku raJobho achivhunzwa kuti wabva kupi, ati ndabva mukupota pota nenyika, nyika ndeyangu, ndabva mukuipota pota somuridzi wayo nokuiongorora. Asi hama dzinodikana, tiri mukati moutapwa hwechitema, Mwari wokumusoro kudenga wakatiitira nyasha dzokutipa rudzikinuro. Saka hama dzinodikanwa, ngatigone kuziva kuti ko munhu angararama panyika akawana zvimwe zvose zvingava zvikomborero asi akaramba asina kuuya kuna Jesu kana kugamuchira Jesu samuponesi wake, waramba ari muutapwa. Inhapwa inogona kunge yakadzidza, inhapwa inogona yakafuma asi isingagoni kuchinja destiny yeupenyu hwake. Saka hama dzinodikanwa, musatendera Satani kuti akutendirei kuita zvose zveupenyu asi akunyimei kugona kufamba pamwe chete naJesu nokuti mutende muna Jesu. Nokuti mukatenda muna Jesu munobva muumambo hwewakaipa muchipinda muumambo hwamwanakomana. Colossians chapter 1 verse number 13. Kukanziko Mwari wokumusoro kudenga watidzikinura kubva muumambo hwadhiabhorosi akatiisa muumambo hwechiedza hwomwanakomana. Ano mwanakomana ano upenyu, asina mwanakomana hana kodzero yeupenyu. Saka hama dzinodikanwa, iri shoko rinotaura rudzikinuro runorondedzera rungano rwedu kuti isu vakanga vari vatadzi, isu takanga takasungwa makashu echitema, takasungwa hama dzinodikanwa tisingagoni kupidzumura pata takasungwa napo, Mwari kuburikidza naJesu Kristu wakabhadhara mutengo wedu kuti tigone hama dzinodikanwa kuti iko tive vakasununguka tiuye muumambo hwaMwari. Asi shoko zvekare rudzikinuro hama dzinodikanwa rinotaura pamusoro pomutengo wakaiswa naMwari.
nokuti muta kana nhapwa yaifanirwa kuti isunungurwe paifanirwa kuva nomubhadharo waienzanirana neiyi nhapwa kuti igone kusunungura. Saka kana takatarisa muchinjikwa and the story of redemption inotitsanangurira kuti what is our value. Saka hama dzinodikana, regai ndikuratidzirangaridzei, isusu hatina kutengwa nezvinovora, zvinoti sirivheri kana ndarama, asi takatengwa nomutengo unokosha unova ndiro ropa raKristu Jesu pamuchinjikwa. Saka the cross spells out our value, kuti isu takakosha zvakadini. Isu hama dzinodikanwa takakosha zvekuti zvose fuma yenyika ino yabatanidzwa yanga isingagoni kutenga nyange mutadzi umwe chete. Saka yakada mwanakomana akabva kumusoro kudenga kuya pasi. Revelation chapter 5 hama dzinodikanwa yatakambotaura kumasuro inotirangaridza chiro ichi nokutiisira pachena. Kukanzi mutumwa mukuru wanga agere pachigaro wakanga ane bhuku kurudyi rwake yakanga yakanamiwa nezvisimbiso zvinomwe. Mutumwa mukuru ndokushiedzera akati aripo here akakodzera neakafanira kuti atore bhuku nokuvhura bhuku iyi nokunanura zvisimbiso zvayo nokuti verengera noruondo. Kukai kwakatariswa kudenga nepanyika nepasi penyika pakashayikwa waigona kuita saizvozvo. Musure mezo one of the elders wakashedzera katiko shumba yerudzi rwaJudha nomudzi waDhavhidha wakakunda kuti ugone kutora bhuku nokuzarura zvisimbiso zvayo. Saka hama dzinodikanwa, ndiri kutsikirira fungwa panapo yekuti korudzikinuro urwu kudenga napanyika napasi penyika kwakusina waigona kukodzera nokubhadhara mutengo uyu nokuti wanga akakura kwazvo. Saka muchinjikwa hama dzinodikanwa unotitaurira kuti wangu tiri vatadzi asi pamberi pamwari tati nevalue yakanga ichiita kuti Mwari wokudenga agone kutipa mwanakomana aberekwa ari mwoga kuti agone kutifira nokutidzikinura. Saka John wakatipa mashoko makuru kuti iko Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakaipa mwanakomana wake akaberekwa ari mwoga kuti ani nani anotenda kwaari asi asafa asi ave noupenyu husingaperi. Saka mudikanwa, rega ndikurangaridze, rega kuita kuti zvinhu zvenyika ino zvikuninipise zvikupe value, asi wana value yako pamuchinjikwa. Udza Satani kuti iko nyanga ungandiona ndiri mutadzi asi Mwari wokudenga wakandikoshesa akandipa value. Saka uchinzi vose vakamugamuchira wakavapa kodzero, wakavapa right, wakavapa authority yokuti vanzi vanakomana nevanasikana vaMwari. Hama dzinodikanwa, deno i value tisatendera kuti Satani agone kuti auraya mairi kutirasisa iyo, asi tirambe tichibatikana tichifamba tichiziva kuti takakosheswa naMwari. Uyu Mwari wakatikoshesa ndiye Mwari watofanirwa kuva nechikwereti kwaari kumunamata nokumupa upenyu hwose. Saka Isaac Watts waigona kuimba nziyo oti when I survey the wondrous cross on which the Prince of Glory died. Obva atiko palast stanza uru rudo rwakadai runoda upenyu hwose. It demands my life and my all. Runoda upenyu hwose. Rudo rwakadai runotsvaka upenyu hwose. Kukati kuti ndinazvo zvose chipo chidukusa, izvi zvinoda upenyu hwose. Hapana chatingamubhadhara nacho Mwari kunze kwokuti titore upenyu hwedu tiise mukati memavoko ake. Hama dzinodikanwa, kana takatarisa muchinjikwa zvekare unotiudza mashoko makuru. Kukanzi rudzikinuro urwu being justified freely, isusu kwatiri ndoremahara vadikanwa, asi kuna Mwari kwairudzikinuro ruri muna Kristu Jesu. Saka uchinzwa vanotaura vachiti iko there is nothing like a free lunch. Ukaona uchidya free lunch uripo waibhadharira. Saka hama dzinodikanwa, zvinotirangaridza kuti iko tichichiwana mahara uriko wakabhadhara, asi mutengo waakabhadhara wakanga uri mukurusa wekuti vanhu vagone kuti vadzikinurwe. Ngirozi kudenga dzose dzinonziko dzakanyarara. Musi wakauya Jesu achifa pamuchinjikwa, dzose dzakadzika kubva kudenga dzikanovungana pamuchinjikwa dzichiona chinhu chikuru, chinhu chikuru. Saka maiona mukati meOld Testament panguva yaMozisi nepanguva yaSoromoni, mukati meimba yomukatikati inonzi the most holy place makanga muri peareka yakanga ine murayiro mukati, asi pamusoro pacho pakanga pane the mercy seat, pakanga pane chigadziko, chigaro chenyasha, zvakanga zvine makerubhi kana kuti ngirozi mbiri dzakanga dzakamira dzakasumudza mapapiro dzakavhara pamercy seat paya. Saka Peter achitarisa ngirozi idzi wobva ati even angels long to look into these things. Nokuti kana ngirozi dzaitarisa hama dzinodikanwa dzichiona vanhu vakazara madhimoni vanokarira nyika vanoita zvivi
dzaishayiwa kuti Mwari ungaburutsa mwanakomana here kusvika afa pamuchinjikwa nenzira yakadai. Hama dzinodikanwa, science yoruponeso inogona kuita kuti pfungwa dzedu dzisapata nyaya iyi zvakanaka, nokuti nyaya yacho yakakura kudarika zvatinofunga. Saka tine rudzikinuro rukuru ruri muna Kristu Jesu. Uyu Jesu wakasiya denga akauya mukati menyika ino, wakafadzwa kuti pakupedzisira agone kutiko ateure upenyu hwake auye pano. Hama dzinodikanwa, regai ndikurangaridzei kuti histori kana ichitsanangura pamusoro perudzikinuro inotiudza mashoko makuru kwazvo. Being justified freely, tichideclarewa naMwari kuti tarurama, takadeclarewa on the basis that kune ransom uye pane rudzikinuro ruri muna Kristu Jesu. Saka kana takatarisa ruponeso, hama dzinodikanwa, runotiudza kutiko redemption is greater than creation. Nokuti tinoudzwa nebhuku raGenesis uye bhuku yamapisarema chapter 33 inotiudza mashoko makuru aya, verse 6 na 9, kukanzi Mwari wakarayira zvikamira zvikavapo. So kurayira kwaakaita nyika iripo yakasikwa kubva mukati memashoko. Through his divine fiat, watika declare zvisikwa zvikavapo neshoko, kuratidza kuti shoko raMwari rine simba, mudikanwa, rinogona kuita kuti zvisipo zvigone kuvapo. Nokuti Mwari wakasika ex nihilo, out of nothing, kuburikidza neshoko. Saka Mwari uyu waiva neshoko rine simba, sei asina kugona kuti ati Adamu watadza, asi nengari yeshoko rangu rine simba, ndinokudeclare neruvoko nemashoko angu ane simba kuti you are made, you are declared righteous. Regai ndikubudze, hama dzinodikanwa, the story of redemption says redemption is greater than creation. Because pakusika paingodiwa shoko namadhaka, asi pakudzikinura kuti Mwari agone kudzoti declare kuti we are now righteous, zvazvisingagoni kuitwa. Upenyu hweuyo anodzikinura husina kuteugwa. Saka tiri kutaura pamusoro pekuti ruponeso rwakada zvikuru zvinodarika zvokusikwa, nokuti wakadeclare musure mekunge Jesu ateura upenyu hwako. It was not enough for Jesus to be born by the Virgin Mary. It was not enough kuti Jesu ararame 33 years dzake mukati menyika ino. Zvazvisina kukwana kuti Jesu aporese vanorwara, agone kumutsa vakafa. Zvazvisina kukwana zvose. Zvaizokwana kana Jesu atora upenyu hwake akafa pamuchinjikwa. Saka achifa Jesu, John chapter 19 verse number 30, kunonzi achitaura naBaba kumusoro kudenga, the seven utterances of the cross, one of each ndeyokuti Jesu akanzwika achishedzera kuti it is finished, it is consummated. That covenant Baba yatakaita kumusoro kudenga before the creation of the foundation of this world, nasi taizadzisa kutiko man can be redeemed and man's destiny can be changed. Munhu unogona kuiswa kuupenyu nokuti wagona kutenda muna Jesu, uye Jesu wafira nyika. Regai ndikurangaridzei, hama dzinodikanwa. Saka Jesu naMwari Baba vachikurumbidzwa mukati mebhuku yazvakazarurwa, nokuti Jesu kuburikidza neropa rake watenga vanhu kubva kumarudzi ose nendimi dzose nemitauro yose nekumareisi ose kuti vagone kunzi vanakomana nevanasikana vaMwari. Saka munhu waMwari, regai ndikurangaridze, tine rudzikinuro rwakakura kwazvo nengari yekuti Mwari wakatidzikinura nerudzikinuro ruri muna Kristu Jesu. Regai ndikurangaridze, munhu waMwari. Saka Paulo achigona kuudza sangano rekuFiripi kuti iko, our conversation is in heaven, our citizenship is in heaven, from whence we wait for our Lord and Savior, even Jesus Christ. Kumusha kwedu, hama dzinodikanwa, kwavakunzi kumusoro kudenga, uko kwatakamirira muponesi wedu Jesu Kristu, uyo wakakwira kumusoro kudenga musure mekumuka kwake kubva kuna vakafa. Enzwai, hama dzinodikanwa, taakunzi macitizens ekumusoro kudenga. Bhuku ravaefeso rotirangaridza, imi makanga musiri vanhu, iko zvino maakunzi vanhu. Imi makanga muri kure kuseri kwamakomo, makaswededza pedyo. Imimi makanga muri vanhu vasingawirwi nyasha, makazonzwirwa nyasha. Vaionekwa sembwa. Mudzimai uya unouya kuna Jesu akati, Jesu, the Syrophoenician woman, kukanziko ndino mwanasikana wangu wakabatwa nemweya akaipa, mundibetsereiwo nomwanasikana wangu. Kwanzi naJesu, hatitori chingwa chavana tichipa kumbwa. Kukanzi namai vaya, Jesu, even mbwanana dzinodya patafura yana tenzi, tiri mbwanana dziri kudya pano. Kwaina Jesu, handina kuona kutenda kwakadai. Jesu wairevei, waitaura navadzidzi vake sekurekognaiza kwaita vanhu kuti vamwe vaiita sekuti vamwe imbwa. Jesu waitiko vakadero vanowigwa nyasha.
isusu vakanga vasina kufanira takafanira nengari ya Jesu Kristu. Isusu vakanga vari kure takaswededzwa pedyo. Saka tichigona kuimba hama dzinodikanwa kuti tina muponesi anoshamisa, muponesi wakagona kunzwisisa upenyu hwedu, akauya akatora nzvimbo yedu. Upenyu hwake hwechitema, hwedu hwechitema hwakapiwa iye. Iye akatizadza, akatifukidza nokururama kwake akatimisa. Saka muimba achiimba, nangiza Jesu ara chitema, upenyu hwake hwapiweni. Iri ndine zvitema kudai, ndakapuwa upenyu hwake kuti ndigone kuti ndifambe naye. Hama dzinodikanwa, tine nziyo dzedu dzinoshamisa dzinotirangaridza pamusoro perudzikinuro rukuru ruri mukati maKristu Jesu. Saka muimbi wenziyo achitiko, there is a fountain filled with blood that flows from Emmanuel's veins. Iro tine ropa netsime rakadzama kwazo, rakayerera kuti isusu tigone kusamba, richibva mukati mezvanza uye zvekare richibva mukati memuviri waEmmanuel. Kukanzi zvekare mbavha yekufa yakafara payakaona tsimero, ikabuya ikasamba ikagona kutiponeswe. Saka hama dzinodikanwa, rekandikurangaridze, hausati waenda kure kwekuti nyasha hadzigoni kuti dzikusvitsire. Hausati wanyakudzika muchitema kuti nyasha hadzigoni kuti dzikunyukure. Hausati wanyakukwirira munhu waMwari kwekuti hausvikiriki. Saka Paulo achiti kusangano rekuEfesasi kuti ndoda kuti munzwisise pamusoro paJesu, that you may be able to comprehend with all saints what is the length, what is the breadth, what is the height, and what is the depth of the love of God who saved us. Kukanzi unto him who is able to do exceedingly abundantly above what we ask or think. To him be glory in the church forever and ever. Amen. Munoziva vanhu vaMwari, vanhu vechechi vanonamata Mwari vanoziva Jesu. Upenyu hwavo zuva rimwe nerimwe hwaifanirwa kuva hwerumbidzo, kurumbidza Jesu Kristu. NaMwari wakati parudzikinuro akatumira Jesu akauya pano pasi. Zvazvisiri nyore mudikanwa kuti iko Jesu agone kuti auye mukati menyika ino. Torangarira kana ndichiverenga kamwe kabhuku kadoko kemunyori wandofarira kanonzi The Story of Redemption. Kanonditsanangurira kuti iko pakatadza Adamu naEva, kudenga kunonziko Jesu Kristu ari kumusoro kudenga asati azvagwa kuva Jesu Kristu ari mwanakomana nokusingaperi kudenga, wakanopinda muna Baba vakafukidzwa nembiri isingagoni kuonekwa. Kuti Baba, zviya zvatakaronga kuti zano reruponeso munhu ngadzikinurwe, regai nditevere vanhu. Kukanziko wakapinda kwokutanga, komiti haikona kugona kubuda neanza kuti zvichiitwa nyange zvakanga zvarongwa. Wakadzokera gwepiri kusvika gwetatu ndopavakaona Baba vachigona kuti vatende asi vachiremerwa pamoyo. Saka Jona achitiko, for God so loved the world, wakaida zvakadai. Choko guru pavhesi iya yose John chapter 3:16 ndo rinoti so, rinotiratidza the magnitude, rinotiratidza kukura korudo rwaMwari kutendera mwanakomana kuti agouya kuvatadzi vamubate zvakaipa kusvika vamurai kuti agogona kudzikinura upenyu. Munhu waMwari, upenyu hwako ukaona uchinamata asi uchigara wakasuwa, uchigara uchidemba, hauna kunzwisisa pamusoro perudzikinuro. Taifanirwa kuva vanhu vanogona kuifamba vachiimba zuva rimwe nerimwe kutiko, the Christian life is now sweeter and sweeter, my path is shining brighter and brighter every day. Nengari iyi nengari ya Jesu Kristu wakatidzikinura, Jesu Kristu wakatiita vanakomana nevanasikana vaMwari. Iko zvino tava nekodzero yekuti tigone kuisa minamato tinzwike kana pane zvanetsa nokuti tiri vana veko. Saka ifi Philippians achitiudza, be anxious over nothing, but through prayer, supplications and thanksgivings, make your requests known to God. Hapana munhu unofanirwa kubatwa BP akaziva Jesu nemhaka yenokuti kudenga vakamirira kumunzwa. Vanofamba naye, vanomupa vatumwa kumuperekedza upenyu hwake hose. Hama dzinodikanwa, saka ndichikokawo vamwe vasati vauya kuna Jesu, swederai pedyo na Jesu. Ukauya kuna Jesu, ndiye uya akafa akavhura zvanza zvake kuratidza nyika yose inogamuchirika paari uye nyika yose inogona kuti aponeswe. Eno Mwari wakukomborera munhu waMwari paunokontemplata kuti ufambe pamwe chete naJesu uye udzikinurwe naJesu pakupedzisira tive vakaponeswa kudenga nokusingaperi. Amen.